tadzoka. Right, tadzoka guys. Tadzoka takuindirira mberi nenyaya yatanga tichitaura pekutanga papaya. Handitika tanga tiri kutaura nenyaya yevarume. Handitika varume vanga vachindituka pavidhiyo iya. Handitika saka ndoda kufamba point by point pane nyaya dzana ndichitaura. Yesi muroora wangu ndikuona pamusoro apo. Yesi ruchoto. Ndoda kutaura nezvenyaya yepoint yana ndichitaura kana timbodzokera pavidhiyo. Handika ndikuona vamwe vauya vanga vasipozivuka kuti achivhura achiupgrade mbichana mbichana. Regai tidzokere pavidhiyo. Handika regai tidzokere pavidhiyo yedu. Itinzwe vidhiyo yedu yanhasi. Iya yaita kuti nditukwe nevarume. Varume vava vavedu. Vategei guys, tegai varume vauye pano tibve tangopedza nyaya yachona. Tegai varume. Tegai varume vauye, tegai varume. Tegai varume vauye, tegai varume. Udzai zvinhu zvamunofanirwa kuita look out from vakomana vamunodanana navo usati wapinda mumarriage. Ukaona mukomana wako aine matrends aya ndiri kuzotaura nezvawo, itogara wasiya nokuti mukomana iyeye haasi munhu wekuti upinde naye mumarriage. 1. Mukomana anoda kukutonga, anoda kukukontrola asati akubvisira mari uri kumba kwenyu. Anoda kuziva kuti wabuda nguvai, wabuda nani, wadzoka nani, wadzoka nguvai, wafamba sei. Mukomana akadaro ngwarira. Mukomana anoda kukuudza pese pauri, give me feedback and let me kuti uri kufamba sei. Ita video call, I want to see who you are with. Mukomana akadaro gara wacheta nokuti haisi marriage type. Munhu anogona kupinza mumba asati zokunetsa zvokuti marriage yo haimiri. Mukomana anoda kutoziva kuti kumba kwenyu everyday uri kudya nei. Mukomana anoda kukukontrola everyday. Handidi kuti urukwe ichi, handidi kuti urukwe izvi, handidi kuti ufambe naningi, ndoda kuti ufambe naningi. Shamwari yako yandiifariri. Munhu uyu shamwari dzechikomana idzi vanofanira kuburana nadzo handitodi kudziona. Munhu iyeye ngwarira, haana kutomira zvakanaka. Tobva ipapo topinda kune mukomana okuti hakupika namari uri musikana. Vasikana munofanira kumbopiwawo mari dzokuri pamusoro, munofanira kumbopiwawo mari dzekunogadzikwa nzara. Mukomana okuti hakupika nasenti ukakumbira kana mari kudai anenge achingove nezvichemo everyday, zvichemo after zvichemo, haaburitsi kana senti. Asi mukomana iyeye pese paunosangana naye anenge achiti ndoda sex. Kungosangana naye kudai angaida kukurura bhurugwa raasingazivi kuti rakatengwa naye. Munhu akadaro yeye gara watiza. Ita chitsoka ndibereke kukwidza makumba ako chako chitiza. Nokuti munhu yechero ukazonopinda marriage naye uchanotambura urimo. Ndiyo type yekuti kana kubasa yekutenderi kuenda inenge ichitigara pano pamba ichikuchengeta. Handiti ichikuchengeta haupiwi. Imani is not enough. Haupiwi zvinhu zvakakwana kana wave mumba. Ukada kuti utaure kudai so unenge watita kunge watopara ngosi. Saka gara wasiya usati wanogara nemunhu akadaro. Ugoona vanhu ivava vakadaro madira ane chabonde. Kungoti uya kumba kwangu kudai anenge achida kungokuita bonde. Kungoti uya kumba kwangu kudai anenge achida kungokuita bonde. Mukomana akadaro gara watiza. Kutiza chaiko chaiko. Kutiza zvokutotiza zviya zviya. Ndati ugare waziva mukomana ane makuhwa gara watiza. Mukomana neachikuudza each and everything, guwa rese zvaona mustreet zvaikuitika pamba kwavo zvaita nekukubvunza tumwe tumubvunzo gara wasiya. Nokuti ndo varume vanozoswera vari pasocial media everyday vachicreata magotsi nekutuka vakadzi. Ndo varume vanozoswera vachikomenda vachitukirira vakadzi pasocial media. Saka usati wapinda mumarriage nemunhu akadaro gara watiza zvako, nokuti idambudziko murume akadaro. Varume vazhinji mazivano vakungoswerera kumeda zvesocial media. Hana nguva yekugona kutsvaga mari, hana nguva yekugona kuti aite zvinhu zvinopenyu hwake. Akungotevedza kungopinda mainbox evanhu nokungotevedza maplatform evakadzi achingoona zvinhu zvisingafanirwi kuti zvionekwe navanhu vevarume pasocial media apa. Ndo type yevarume vakadaro. Saka ukaona mukomana wako tarisisa ari kahunhu ikako kekuda kuita makuhwakuhwa achiya kuzokudza nyaya dzekusocial media achidini. Munhu iyeye gara wabereka chitsoka. Tiza mwanangu, tiza, nokuti haisi marriage inonolasa iyoyo. Munhu iyeye anotoda kutokanganisa. Ukaona mukomana nokutora asati akuroora achida newe kumba kwavo achida kunokushandisa kuti uya usuke, uya uwache, uya ubikire vanhu, uya uda ndiwo usati waroorwa. Possibility yekuti munhu yari kukushandisa iri very high zvekuti
munhu ngaakutyewo, munhu ngaarespektewo, munhu ngaazive kuti asandaroora. Vanangu ndichakuvigirai zvimwe, asi panguva ino mukaona tepu dzevarume, tarisisai tepu dzevarume venyu vamunavo. Tepu dzevarume vamunavo garai makatarisa kuti ndevapi. Ukaona zvakare iriko taipi yekuti inotouya nebhutsu inenge ine tsvina nehembe chinowaziya bikita chero chairo, gara pasi ufunge ruviri, nokuti taipi iyoyo ndo yokuti inoita zimukonde kutoilet yose yaisina kuflash ichiti iwo uchaflash. Ndo taipi yekuti inoweta ichimesa toilet seat yese itori chapa pane zvayo. Saka ukaona munhu anenge akadaro ari mukomana wauri kudanana naye achiuya hembe yakamira tsvina, achiuya ndebvi dzakamboita bvurubvura dzisingagoni kugadzirwa, uchingoona zvimwe, gara wangotiza, usapinde muzvinhu zvakadaro. Ukaona uri musikana une mukomana wako, tongozvitora nokuti vane mazuva ano makutongoita zvinhu izvi, uchiita bonde naye achida kungojairira ngoti kwai kotava kuda kuti kusimu number 2, achida kungogara ndoda kuita kusimu number 2 zvausingaziviwe. Simu number 2 ndeyekuita tsvina, haisi yekuita izvo zviya. Saka ukaona mukomana achikudaro, gara watiza, nokuti mukomana uyu anenge atori ngochani. Unozoona nokuti unozoona ungochani kana uchingowapinda mumba. Gara watiza, unless uchiziva kuti hauna problem nekuroora nemunhu akadaro. Hatisi kurwaba, ndangoti tionesana. Ndatukwa guys. Ndatukirirwa nevarume, ndikatukirirwa. Nhasi vaita kutegana varume kuita kuburuka pavidhio iyoyi. Vachiuya kuzondituka guys. Handanga ndisina kutukwa nhasi. Ndikaizi chembere iri kunyengera vanhu, ndikazi zimbuya iri, ndikazi zihure iri, zimure iri. Vasara kunyengera vanhu, zvina nebasa rese varume vakwadziwa. But zvisinei, ini ndiri kumira pamashoko angu. Ndova ndiri kutongomira pamashoko angu nokuti aiwa muchembereri zvaitika papeji pano apa. Papeji ividhio yandakaita ndikakanda pano papeji. Saka mucomment section vanga vachitegana hamaita hondo, vanga vachidedzana mucomment section ivo muvarume. Nhasi yanga iri platform yevarume, vachisingazivi vategana vakaburuka vachiya kuzotukirira mucomment section. Saka varume havana kufara, vandimaona, nenyaya yevidhio ichi. Saka nenyaya yekuti havana kufara, zvabva zvanditaridza kuti okay, saka varume ava zvimaroloni, zvimatsambara kono, zvitsambara footage, vandimaona zvinotoda. Ndatsika mugadheni mavo, ndatsika mugadheni nokuti vagumbuka kuti ndataurira kuti vakadzi ngavagare vatiza kana vanai vaona tabhi dzevarume vakadai, right, point by point toda kuonesana. Hanzi maita nguva, saka papeji renyu hamutarisi dai pamela, hamutarisi papeji. Vidhio yakana nezuro yavatira usiku hwese ichikomendo iri kunetsa mukomendo cherumu, right. Ndakati huyai tisangane kulive, huyai musanitukire pamwe, huyai henyu tukai but kulive huyai. Hanoti vari vere mucomment section umu, handika ndoda kuhwa pfungwa dzavo kuti nemhaka yevagumbukei. Kana iwone mwana wako musikana achidana nemukomana, ungafara here mwana wako achinzi kunetswa chiroora asati abvisirwa senti? Ngavauye vandiudze, ungafara here kuti mwana wako musikana ndiwo murume anoenda kutogwa nemukomana chiswa chiroora kuti yawachire mai vangu, yawabikire mai vangu, yauri haana kuroorwa. Pakupedzisira tinoona munhu achizonoroora umwe munhu asiri uyu, wanga achiitisa zvisezvi. Pakuti ndatitizai ini munhu kana anenge aine tsvina, thank you Anasiata, munhu anenge aine tsvina, handimaona guys, ngataure chokwadi. Kana une mukomana wako, indatotsinira ndiri munhu anyatso kundiona kuti post. Kana une mukomana wako, chiri kutesa mukomana wako kugeza chii? Aiwa, ndoda kuti tingopindura nawo. Tiri kumutesa kuti ugeze chii? Ageze chii? Iwe uri kugeza wani? Achiya kuzokuona nesheti inenge yakamira kudai so, yakanumira umu moso umu, yakanumira kuita black shirt, handika ndebvu idzi dzakaita mabiribobi, ndebvu dzinotrimiwa guys, dzogadzirwa zvakanaka. Handi unokona ndebvu dzacho zvokuti kana uite kiss cheko uite kungochadya vhudzi mai mwana upepe hwendebvu. Munhu uyu ichapa, ngataure chokwadi guys, munhu uyu ichapa. Ane bhutsi inenge yakazara dust pabhutsi inoda kupukutwa nechidhende kudai so. Ane bhutsi yakadaro. Type yevanhu ava guys, kune vakadzi vari kuchema right now kuti murume wangu anosiya akamesa toilet every day, and anoita kunge ari kufikisa kuti chinhu cheche handi chinongochimbonzi nongedzera muchemba kudai, chongonongedzera muchemba kudai so chinogozonowetera pasi sei nokuchobva wangodai toenda muchemba nditi ko pachinozochinda kunowetera pasi uku zvinenge zvichifamba sei?
munhu inenge itori chapa ndozvaanenge ari nokuti kuna mukondo unowana uri muchinze ndongosiya zvakada chaichiflasha because mupfungwa dzavo maduties ese anoitwa nemukadzi. Chikapedza munhu pinda mumvura kuti ageze nokona chitembo yasviba ichirega ndibvise chitaura kuti nguva 2 minutes ndiwa chii munhu kuti anenge achiti mukadzi ndiye anoita mukadzi ndiye. Kune varume vakadaro guys, mungangozviramba kana kuti kudilika, but kune varume vakadaro wokuti anopinda mutoilet osiya ongoita nabi osiya zvakadaro kuti mukadzi achaya achidi achiflasha. Ende kune vakadzi vari pano vanotoziva kuti ndinototeverera kana vababuda mutoilet kunoflasha. Ndikunyepai aiwa vakadzi, budikirai mucomment section, budikirai mutaure chokwadi kuti tiri kuflashira nababa, budikirai budikirai. Varipo kungoti vakadzi nenyaya yekuti mazuva ano vanonyara kutaura vanimona, but vatoripo maita mutenda wako anogona kuveseka asi apatoshaiki 3-4 pano wokuti murume anongopinda otosiya iye anotevera, especially kana zvakadhakwa zvitikoneshi anotevera. Hanzi ini ndaiwana tsepete. Thank you Nelly, thank you Nelly, confirmation iyo. Murume mukuru haagoni kupukuta shure kana apedza kunge aita nabi. Seti inozosara ichinda pamapendi inoenda pamapendi sei munhu anenge apukuta tishu ririmo zvose zvirimo. Thank you Kadisha Benson, thank you. Seti inozoenda papendi sei ichapa munhu ushu uchapa ndo unonzi uchapa. Tikunyepera sikana ngataure chokwadi, tikunyepa here. Saka varume ndachivabatsika mukadzi mavo vabva varamba vagwadziwa hanimona, vabva vagwadziwa varume vakataka kupopota hanimona, but is the truth. Kana ari mukomana uchinowana tsete iri papendi rake kokuzoti kana wave mumba wave mukadzi wake, ngataure chokwadi guys, wave mukadzi wake mumba anoflasha here, anoflasha here kana achigona kuitira tsete pamwe guys, pamwe anenge asatomboitira tsete paningi, pamwe anenge atopukuta nependi yake iyoyo. Guys, ichokwadi pamwe anenge atopukuta nependi yake iyoyo wapedza oipfeka vanimona, pamwe anenge atopukuta nependi yake aunopinda mutereza unoda muna tishu vanimona oti pendi iyoyo ongodai nependi opedza oipfeka. Guys, chingasekeduka asi zviri kuitika zviri kuitika. Varume mukatsamwa henyu mukandituka but ndo chokwadi. Chokwadi chaicho kuti chapa dzechirume ndaona dziri ti chapa dzechirume dziri ti hobho mungazvisvora. Oh, inzwai Kadisha, hanzi ndine friend yangu yatinanzwa nemadhodhi mota idzi ndo driver nemuseredzero. Thank you Kadisha. Inini I know of one guy angari kugweruko aive nemari yake, uri kunzwa, anga nemari yake munhu ye, asi svina yaaive nayo taitoti ndi mari yemushonga. Vanhu vese vakura chingoti mari yemushonga uza kuti ndichikura papa maingonzwa ndi mari yekuromba pasina kumboromba kangu haiwa uta kuzvibhirivheriko zvinhu pasina nenyaya yechina zvese mba macho chero kapinda wangosinga kumvura asi makomba akati ndandandapadza pane zvibhasi, ndandandapadza pane zvibhasi, tsvina irimo, kapu irimo, tsvina. Handi munoona hazvina kungotanga kuita tsvina munhu akura kuti vakatorogwa mukadzi uyu nemurume uyu itori tsvina. Seke vanhu ivava vayechelsea vanonge vachigara tsongwa naUK haatogezi everyday, anenge achitoti ndakageza kusora zuro ndozogeza. Taurai chokwadi guys, varume venyu vanogeza everyday. Kusouth Africa uko kunopisa, kune zuva richiteuka, vanogeza everyday. Thank you Kadija Moi, vanogeza everyday, havagezi everyday. Ndozva mumwe achitokudza kuti imi mungazviramba henyu pano, but chokwadi vamwe venyu motozviziva because munogara nevarume vakadaro. Anobva kuconstruction kubasa kwaanovaka, ndakaneta indizogeza mangwana opinda mumashitsi. More reason why vakawanda vakadzi musingashandise mashitsi ewhite, because iwe unongoshoshidza kuti murume wako akauya imo makapinda mumashitsi imomuka gumbo rake rinotoya rakacheneruka kunge riri kubva papi. Aiwa advance varume vanjima taka kundi ataka indangoisa video yangu kuitira chokwadi mukataka kundi ataka varume pavideo, saka indakadzosiridzira nemashoko chaiwo animoona. Vangani venyu vane varume kuti muromo make anonhuwa, ngataurei chokwadi, muromo make munonhuwa umu. Ukamuti kwesha mazino murume mukuru kuti ndizokwesha ndanonoka, utobuda akadaro asina kwesha mazino achitoenda, iwe uri kunzwa kunoka kuko vari kunzwa kuvangani. Saka munhu akatangira kusa kwesha mazino mumbairi kana kuti akabva uko ari mukomana akadaro
ukazviona ukazviignore. Ndikunyeka here. Ukati handinomugadzirisa napinda mumba. Ndonochinja kana apinda mumba ndomba chanomugadzirisa. Haana kutotangira mumba akabva kunze kwakadaro makaiginwa mared flags. Ini ndo vandiri kuti musaiginwe mared flags. Une mukomana wako waunenge uchitandana naye. Antoona mukomana uyu haakupika na senti. Haakupika na senti asi anoda kuti pese pasangana newe uya kuno kundivate newe. Uya kuno kundikukurire bhurugu. Bhurugu rarikuru rakatengwa nani? Who bought that bhurugu? Bhurugu rakatengwa nani? Ene type dzevakomana ava kazvandataura zvazveka vanoda bonde stereki. Kungoshanyira munhu kudai so unotobva wabhaudhiwa chete. Mushandira munhu kudai unotobva wapumbiwa chete. Mushandira kudai unobva wabhaudhiwa chete. Type dzevakomana ivava. Asi ukati vari yemusoro kwanzo kunyengera vanhu chihure kuti tivape mari nevari machipopota havadi kuti vape vakadzi mari asi vanoda kukwira vakadzi. Apedza kushandisa kukwira kudaro hatimaona hakurori. Ukona mukomana anotamba asingakupika na senda anotamba achingoda kudonzera mubedroom achingoti yatikwire tiza possibility yekuti uchakwirwa hanoona ukasarorwa 98%. Nokuti anenge akunotsvaga wasina kukwira stereki achine flavor ndiwo akunotsvaga atiwe flavor akapedza panonaka ndopaitambira ipapo achitambira panonaka ipapo ndopaitambira. Saka apedza newe achadei akuchinda kunotsvaga mumwe manje akanga achivhara makumbo yayo. Handiti mazivano still mukomana wacho anoti kana ukasarana neni haundidi. Handiti zvavanokuitai kana ukasarana neni haundidi ndokandingamira ndinotsvaga musikana kuti anoti kwai handivati neni kusvika ndaroora kana tinongoita ndozvanenge achiti handiti. Achipedza supu kana yapera oenda kune uyu achine supu yakawanda ndowoenda kunoroora. Saka kana iye anenge achidhimanda kuti ndifonere ndoda kuti usasuna ndifonera sei wapinda pawhatsapp usasuna kunditi maswera sei kana asina kupa mari ndatara chino kuti maswera sei unoriwa nepi. Aiwa vanoudzwa naShadhaya varume ava. Shadhaya ndiye anoudza varume ava zvinhu izvi. Handika saka isusu takuya chizovo vasikana chokwadi. Kwanza nazvoizvi kukwirwa vakadzi ndova kutoda kudarika varume. Hazviti ini varume ndimi munovati huya kuno. Ndimi munovaendesa ikoko. Munosvika munovavhita. Vasikana vanenge chingwa chichapuwa mari. Ini vasikana piwaiwo mari kuri kwamusoro. Basa remukomana wako. You have to look good. Une mukomana ngaazive kuti achiti bhebhi rangu iro riri smart rakari kuwamusoro. Bhebhi rangu iro rine manews. Bhebhi rangu iro mukomana ngaadzize kutengawo present achiyawo nehembe chero dzekwa Mr Price chaidzo. Dzekwa Mr Price ngaauyewo nadzo havadi kutenga havauyi nadzo because anoti kutenga kumpa mari asi kukwira anoda. Inini vasikana tiza inopenyu wenyu muri kuvajaidza. Tiza inopenyu wenyu haadi kana kukurukisa musoro asi anoda kukukwira. Endewo uchinobvuma wakakumbira kuti ndipowo mari yekuti ndida kurukwa musoro uri kuchingozwa pasiri ndina zvakose zvamataka mari kuzodai asi uri kutokwirwa. Saka what are you doing? Hangataurei chokwadi vanangu. Exactly koni apa pachirovaka havarovi nemapepa vanenge vachirova yekeyeke yakadaro yekeyeke zvirwere mimba. Vangani venyu vana vadikwa pana sori yenyu vakabvisa mimba abortion makaita abortion yini kwadokta nenyaya yezvitsambara kufuta izvi zvinenge zvaramba. Vangani venyu vakaita abortion apa iri hada kuti ndiudze yenyu but ini munozvizivira. Musandiudze but munozvizivira. Vakaenda kwadokta kunoita abortion yemunhu akanga achikupromisa kuti ndinokuroora. Vangani venyu vari kutora mari raitina muchipa vakomana ngataurei chokwadi. Hadi vatsamwira kuti ndati nimpuwe mari ati ivo vanoda kuti ini muvape mari. Vangani venyu vari kutorwa mari nevakomana. What are you getting in return? Handisi kusai chiureni but I'm just stating a fact. And chindiro chinoenda kwabva chimwe zindakupa zindakutorera. Anotokutorera mari yako kuti uri kuuye nenhamo everyday kuti mai vangu varwara baby ndipo onenisa ndikwere tendirise mangu chipatara. Iwo kamari kaukashanda wakusunungura uchimupa mari iyo haidzoki. Vangani venyu vakapa magirlfriends apa maboyfriends mari dzisina kudzoka muchini dzinodzosa. Asi iwo wekuti kukumbira mari kuti ndipo ndimbonotenga mapads nekutenga airtime haibudi.
Baby ndakuzokuona but handina fuel. Thank you Nelly. Ndakuzokuona baby but handina mari yefuel. Iwe because uda kuonekwa. Uda kuona chimene ndikudirire. Ikani kuti iwe ndikutuye kuzondoda kudirira munhu mari yefuel kuti auye kuzokuona. Come on guys, wake up. Wake up. Share life. Share the life. Share the life. Wake up guys. Munhu arida kuzokuona. Womudirira mari kuti auye kuzokuona. Ukumboyenyodei. Ukumboyenyodei. Kana chida kukuona gaite plan. Kwete kuti arida kuzoona iwe. Over kwira mari. Unotoona munhu kumanya shaka ndisiro ka 300 manamba idzi. Munhu arida kuzondiona. Au yakuona possibility wapinda motikari mamia. Baudigo kusure kwe motikari. Wayakuzoonekwa baudigo futi apa ndiwa kutomba mari. Come on guys, ladies, it has to stop. Stop it. Stop it. Shouldn't you get a boyfriend? Utoro tinti single udle mari yako. Shouldn't you get a single usina boyfriend? Utoro tinti single mazwani. Pana kusema uchungu itigwa izvo ngushandiswa mahara. Kushandiswa mahara. Ida zviramba iyi. Ndikutitsara pana pavarume makamchituka comment section. Fine. We are here now. We are taure. Come here. Send a request button akatuonesana. Uchinda kunoonesa kunoona nikikiri kunoona murume mkomana kwanza uya kuno ndikuona. Uchinda kunomuona mkomana uyu memwana anosvika chida kukotamisa. Akukotamisa kudaro. Antuona. Sim 2 unoiziva iwe. Akakombokuudza kuti sim 2 inoitwa izvo ndiani. Ndatukona mkomana chida kuti tida kutesta ku sim 2. Teaser. Itomudza kuti zvakunewo zvapera. Chirongo chimuda kunge mudzo zvakunewo zvapera. Because munhu iyeye zviri izvi ku sim 2 zvoda kuteswa nevanhu vechirume ngochani. Ngochani ndo dzinotaura zvesim 2. Possibility yekuti murume yehazi haana kubuda closet. Anozobuda closet ave newe mumba. Ende unenge wava nevana 3. Kukuchenda pachina kugara nengochani mumba. It's high. It's high. Sim 2 ndeyekuita china. Ukona murume kuti kotama nite sim 2 patove neera. Tiza noupenyu hwako. Haasi murume ari straight. Ingochani ichiri muwardrobe. Animona, ingochani yekuti ichiri muwardrobe. Because society yedu yekuZimbabwe haivhumi ngochani. Hama hadzivhumi kuti mufamily munogona kuwanikwa muine ngochani iripo. Vanenge vachitya kusekwa nema next door. Vanenge vachitya vanhu vekuchechi tonozoti kudini. Vanenge vachitya vanhu vemari tonozoti kudini. Saka uchamanikidzwa kunzi muna hatina ngochani. Rora. Iwe ndiwo unorogwa nengochani kuti ubhilivhise vanhu. Kuti vavharire ma next door. Expense yako iwe. Icho ngochani teaser. Murume chaichaye munoita mamasera ese. Itai frozen chicken, moita what doggy style, mogoita ikuita makadhunisana na mwari pamusoro pefiriji kana pa wardrobe ameno. Sim 2. Ukona ngonongedzera ku sim 2 chete. Itopfeka utaura kuti siyana neni, it's over. It's over. Where did you get this from? Sim 2 ndeye china. Unobva po wakadhamba mwana sikana kana vasangwana. Unobva po wakadhamba. And the wadhamba, that guy will not marry you. Will not marry you. Waita wabamu sim 2 kubviswa dignity. Sim 2 nemunhu asikazo kurori paupenyu aku dignity yesaidambura kushiro. Tiza ino upenyu wenyu vasikana. Tizai noupenyu wenyu. Inodambuka kadidiniti nokuti yajaira china ida kujaira zvino zvinopinda mu zvineningikiri. Hanimona. Inodambuka. Hanimona. Garai matiza. Poita iti mevarume naishora kuti murume anotabasira kunyeya. Murume ane makuwa. Ina handisi kuti pane makuwa emurume nemukadzi. Mundihwisise. Tonderai bamnini. Pane makuwa emurume nemukadzi anoitwa ari normal mudzimba dzese munoitwa makuwa. Marume nemukadzi pane vatotombonyeya ningi tichitaura watika. But guys, I want you to get this and get it right. Musati sitema shoko angu. Pane guwa rekuti unokesana kuti baba vadho vakabata guwa mbao.
ndo vanouya neguwa daily mumba. Guwa rekufacebook esintombi zvaitika kufacebook iwe mai wanga uri busy kutengesa kubika magwinya uchitengesa riri kuuya nemurume wako goti wambona here nhasi kuti sisimeni vanga vachitaura zvakati vokupedza kuti kwaningi mastiti nhasi anga achibvira baba vemumba. And you think you are going to get married and you are going to have a decent life nemurume varume vari kuseka mucomment section because ndakutanditukika makuseka mamemchinchuka vanimona. And you think you are going to have life nababa wakadaro, life nababa wakadaro kuti twanzi baba yokwangu chonchwa ndibaba yokwangu apa unongo chinongedza tichiona makaza so tichiona randa dzangu kungopa mu example animona ndishawa vekwangu apa vakuti vanokuudza everything chiitika pasocial media iwo zvinotojambirwa kuti uchange uchibika uchange uchiwacha iva nechikudza zvese nhasi masita akachipisa mai mwana kwabuda wedzi nonzi ningirikiri mariwa zvituko kwatukwa zvakati ningira vari kundurana unotopiwa update hesi imandarikwa unotopiwa update nemurume wako neboyfriend yako kwete murume neboyfriend yako kutokufonera ari kuti ibebi pasocial media wambona here padopane torine era. I want you to read this. I want you to read this. Look at that comment from my son Louis Kunze. Look at that comment. Look at that comment. Louis Kunze hanzvadzi yangu ndoda kukubvunza kuti mwanangu wazorora wave nemukadzi wako mumba hanzvadzi yangu. Do you think you are going to stay away from Makuwa? Kana kuti even nepanext uchagara kuti pajira uchidongorera kuti vari kuita nezvei? Guwa ringotangi ipapo zvinotanga uchiri kunze izvo zvezvi zvauri kuita izvi uri kuona pana tichiona makazi uyu zvichatonetsa kuti mumba chako chakaanza kugara adzikame kudai. Hanzvadzi yangu ndisaka ndichaura izvi tichaona ndinomuziva ini peseni zvichatonetsa kuti agozogara mumba kuti ndakugara mumba kudai zvotoita anzi kuitoita worse. Exactly, it's going to be even worse. Tange kuti ugare mumba mukadzi mumba nda attention mukadzi mumba pane time kuti you have to sit mumba menyu muchironga antika unenge usisina nguva because unosarira. No Julie, auna kuisa point yangu udzokere mutapana ndataura ndikati kune guwa rinoitwa nemapartners nemurume nemukadzi mumba antika tinotoita tese kuti guwa kutoni tinawe bro wako ya tinotonyeya handi but pane guwa rekuti iwo uri musikana nemukomana nditora nyaya yevakomana nevasikana kapanapa hausati waroorwa nemukomana ari kufonera everyday achikudza update yefacebook yose. Do you think marriage yenyu inenge yakaita sei? Inenge yakaita sei marriage yo? Let's say the truth Julie. Mukomana wako wamwe ari kutsvaga mari ari kutedza mastreet uchaona comment yakashituka Clara yokuti zihure zimvana mukomana wako ndati ndo system yevarume vari pafacebook vanoswera paka vanenge vachituka vakadzi uchaona iwo pochapindaona mukomana kwanga achituka Clara yokuti maini muri hure imimi muri mvana maimimi paningi pamai venyu mukomana wako pasocial media. You are expecting a marriage from that guy. Come on, my sister, let's be real. Let's be realistic here. Ugototi baba yako mugotonogara kumba kwenyu zvakanaka. Kuti vakazondorora baba vacho kwadi haatigere hasiye guwa akanzwa kunaka kwaro. Time yekuti muronge mumba menyu hariwanikwe because anenge achingoti ndasarira. Chera akazokuroora anenge achingoti ndasarira. Foul language yawakamuona achinyora kusocial media muchiri kukomana nemusikana ichange yakushandiswa pauri. Believe it or not, but it is the truth. Aigona kutuka Clara wasingazivi pasocial media kuti mai mimi muri hure muri meno zvanenge achituka ipapa zvinonyadzisira. Handimaona maroro namumba. What makes you think he will stop? What makes you think he will stop? Hands like innocent tell me, this is my boyfriend, that chiri pano, my marriage to Japano. Asi tukwane sana liti kama vanangu. Ne ajanzamu. Tukwane sana liti. Imagine George, you should have none munye you are not going to Japan. Apana msata wale master.
ndinoda kukupa a very good example. Imagine ndiwe zvako kudanana pane mnanyogwana na George comment section. Ngati kutaura ichokwadi. Uzina nemukwasha kumba na mai na baba. And you expect to your mama ko you're going to live happily ever. Mashoko iwa ya abudi. Mashoko iwa ya ndiwo anenge akuchi project kwa pauri manje every day. Unenge uchudzwa amene mashoko iwa daily. Sakuni wame mashoko kuti ma trends vanasikana vandikudza kuti mukaona boyfriend akuine zvima trends zo teaser. Usatobvuma teaser nopenyu wako chirongo chimuda sei siyana naye. Real men are busy looking for money. Yes, social media they come. Antika, but also nyatso kuona kuti munhu wangu ari pa social media ku browser nekungo browser one kuverenga zviri kuitika chidarika. Antika, utodzwa murume achiudza kuti mama page yakafanana naye hai no ukuko hai that's not our pages. Real men unovaona vachiita kutokudzebhora kukutaura rudzebhora kuna na hope wauchimwono ndiko unovawana kuti kuita uko kuti kunoitwa nharo dzemani une Man City kunews uko ndiko unovawana. Imagine uchiona murume wako uchimwona comment yako murume wako ari ku amene mongozivawo mumasitichimo kune kumwe kokuti imagine uchitomona chikomenta. Ngatitaure chokwadi guys kana ndinyema vandu kunyepa. Saka ndizoti varume pamanga mchinditukirei because I'm just saying the truth. Iwewe chao kana uri munhu wechirume ukazvara mwana wako haungambodi kuti mwana wako apoda chinzi uyai watch oenda kunokwirwa mangwana odzoka onzi ndinokumbirwa mari yemusoro but mwana wako ari kuitwa mukadzi nomwe munhuko. Haungambobvumi ari mwana wako unotorwadziwa. Haungambobvumi because you'll be expecting better. So vanasikana type dzevarume vakadaro vasingagoni kurespectai tizai. Type yemurume mukomana anogara achimbotaura zvokuti ndoda yativate every day. Run. Imweya run pese kungokuona kudai so anonzwa atoona spam chamber. Ngokuona kudai so anotoona spam chamber. Aiwa innocent sifana papa ntoga zvine musoro. Pana papa nodzidziswa. Zvaunotoziva. Pana papa nodzidziswa. But apa ndingotaura zvangu haditoko. Anmon. Siko akangotokona chiro kungati hari kana ndakubata naye. Spam chamber ngakurespectewo. Ita mukomana kuti ukamuudza kuti it's a no. Anogamuchira no. Anditi ukati say no nasi handisi kuda ngadzidze kuti munhu handisi kuda ukatomuti and I want to tionesane chokwadi guys. Ngatonise chokwadi vakomana vangani right now vakakurambai vamasikana ini mukasvika pakuta give ina kuti ina handingagari nemunhu handingarami ndichingochengeta ndichingodanana nemunhu asingandipi makumbo. Chii chinonzi munhu anokuda anogona kutokurespecta and they can even wait for you kusvikira marriage yaitwa. Vangani venyu vakamanikidzwa pakona imini because waida munhu wasvapa kugiva waitozvidza kuti handimbomupi makumbo ndotatanga ndiroora but akakuisa pakona pekuti andiroore munhu wandisingavati naye because asikana vari kunze vakawanda ko unotovata naye first handiti kudanana. Ndozvavanoita kukomana vari kukunze kuko zvinhu vanofunga kuti kudanana nemunhu isex. Kudanana nemunhu isex. Imimi vasikana vana vangu vasikana ibvai madzidza nhasi nyaya yekutiza muchibuda nepamawindo kumba muchitiza nyaya yekuakomodita pamwe unoshanda anogara wega kuakomodita kukomana everyday muflat mako ari kuita dormant. Kana munhu achikuda paunoenda kumba kwake ngambogara newe pasi amboplana zvinhu zvelife kwete ngoti uchingopinda mumba ari kufunga kuti wauya kubonde. Uchingopinda pamba kudai atofunga kuti watoya kubonde. Ani akatorodzerera akatogadzirira. Ngambogara newe chifunga kuti naye bebi kana tikazororana kupa imboronga pasina uri pacho ngasimbokuona. Stop yekubvumidza varume kuti vangopinda mudzimba dzenyu every time ishi. Pavafungidzira anotongoya chipinda chibuda kutosiya nependi yake mumba mako
uri munhu wechisikana asina kuroorwa? Do you think munhu achakuroora? Kana akuroora, do you think kuti achagara newe zvokutodaro? Inenge chingove chituko chokuti iwe shamwari kana makonana, iwe shamwari ndakapinda munhingiri, ndakataka kudana ndeiwata newe kuti uziva sei padai bude pamwe kwaitopinda umwe munhu aito uri hurewe. Ndo zvaunenge wakuitwa. Change of generation yekuita sei kwaiwa tivigwe zvedu. Change yekuita sei. Can you not respect Louis? Can you not respect your woman? Right now, unemusikana wakondana naye zvakataura kuti he said no, I want to wait until we get married. Chinokutarisa chi kumira? Chinokutarisa chi kumumirira kana uchimuda? Warogwa anenge akushandisa izvo zvokuti iwe saka kuti ndauya kumba kwako iwewe uchiri musikana ndichirara newe kupa dai buda aipinda ndiani? Kuuya kumba kwako kuzodla chikafu chako, mubhedha wako, mvura yako, magetsi ako, wifi yako, zvese opedza wokushandisa usiku hwese. Ende tap team idzika idzi hadzivati usiku, hadzivati. Ndodzotokuza kuti kona makona ose kachivhoronga kari mumba mako. Wapedza wakabikira kuti vakuseni breakfast, kogeza futi nemvura yako, kobuda zvako koenda kamukono ketsambarafita. Hakana kana mari yakugadzikwadza yakasiya hapana. Come on girls, you can do better. You can do better. You are not supposed to chengeta varume. Muchachengetana kana mava maroorana mavamba maamese makubatsirana. Mucharoorana kana maroorana, you are going to help each other. Baba obhadhirawo rent, iwe obhatengawo mvura nemagetsi, wotenga chikafu, muchabatsirana. Why are you helping a boyfriend now usati waroorwa? What guarantee do you have kuti achakuroora? What guarantee do you have kuti achakuroora? Nokuti vazhinji ndoda kuudza ichokwadi, vazhinji venyu muri 4 pamukomana 1. Ipapo ichokwadi mugare makazviziva. You are 4. Hamusati mazivana nevamwe vako chete nemaco-wives ako. Muri 4 pamukomana 1 pasocial media. Hanti matinga vagare vari pasocial media vasabvi. Ma-inbox pasocial media panana kutotsvagawo varume, vatsvagawo wanani nekutsvagawo ma-relationships. Munenge muri 4. Munenge muri 4. Umo, upo, hamuzivani chete. Uri kufunga kuti ndiwe wega. Ari kukolekta keshi kubva kuna uyu, okolekta keshi kubva kuna uyu, okolekta keshi kubva kuna uyu, okolekta keshi. Hamuzivi. Taimboita nyaya idzi pano. Vasikana vauya vari 4 last year. Vari 4 pamunhu 1. Ninyaya yekuda kuti ndikuda kudiwa. Learn to wait upon the Lord. When the time is right, the Lord will send your own men, your own problem. Hamugone kuti atidi. You can't say no. Kune zvimwe zvinhu. Kana wapinda murudo nevanhu ava, hamugone kuti no. It's a yes. Unongoda kuzama kuscore mapoints here. Kana unongoda handizivi. Chisi say yes, unongochingobvuma. Asi iye anga chikupa ma excuses. Ukati baby chakati ma excuses. Kufamba murodzi yokudai so hatofambi newo murodzi. Because kune vamwe anozoonekwa newe. And vamwe wenyu mutozviziva kuti pamaboyfriends amuinawo right now muri kumubandidzira. You know. Kuti pamaboyfriends amuinawo right now hapana rudo, muri kumubandidzira. Mutozviziva. But uri kungofunga kuti ndichamuwina. Handichamuwina. You can never. Hamuwini. Siya, learn to say kuti you know what, ndikufuratira, I'm going. And wako achauya. Wait upon the Lord. Achauya wako achakurespecta semukadzi. Wako achati alright, ndida kunopinda muchitsvatsvene nemukadzi uyu. Don't keep on making the same mistakes. Don't saka uchizoti wasiwa mwana 1, wopiwa mwana wechi2, wopiwa mwana wechi3, different fathers. Because you keep on doing the same mistakes every day. Hamudi kuteerera. Hamudi kuteerera. Kuchauya uyu number 1 oinda apedza newe akushandisa oinda poya murume number 2. The same thing. You can't say no. It's becoming a trend. A trend to seku nda kubrekwa. Uchapisa so 3 different fathers. You can't say no. You can't say no. Ladies, respect yourselves. Animuruzizo. Jidei vaskana. Love yourselves more. Jidei. Be proud of who you are. Boyfriend or no boyfriend. Hapana kanyogwa kunzi moro iva sina boyfriend. Moro ika vane boyfriend. Hakuna. Be proud of yourself. Jide. Hands, your body is the temple of the Lord.
You cannot keep on defying the temple of the Lord all in the name of I'm looking for marriage. And muviri wako itembele ya Jehovah. Tembele ya Jehovah igare China. What do I mean by China? Kana sex chinzi pure onde mastera isa kunaitwa anotwa ni murume nemukadzi. You are just a girlfriend and boyfriend, but ukuita mastera ese uri kusvibisa tembele ya Jehovah muviri wako. Dzidzai kuramba. Rega aende nezimota rake iroro, rega afura afumbura aende. Msiya aende. Nehendisam yake murega aende. Ne-six pack yake rega aende. Wako achauya. Wako chera akauya asina mota chifamba netsoka. Handika but ane rudo achiziva kuti ndino respect musikana wangu, I'm going to respect my girlfriend. Go for it. Munhu anogona kuvaka, muchanotanga kuvaka life yenyu mese. You go and start, doing your life together. And more. What is the life yenyu mese wamuchita because munhu anorongeka naye? Murume anosachindira pa social media, pachituka wakati pa social media. Do you think kuti munonoronga chisha munonoronga? Hapana, let him go. Let him go. Ipo pamunoda pa social media pano vanhu kwavarume. Vamwe vakarorwa ne social media is true. Vakawanda. But pamuno nyengana even nemukomana wako, this is a tip guys and it's true. Handika tarisawo kuti muri kunyengerana pa platform ipi. Inonzi foundation base. It's a very important foundation. Muri kunyenganirana pa platform ipi. Muri papi. Masangana kweva kuri kuchitagwa mawenzi mamwe aya masangana meno mamwe maziwenzi aninga achitagwa nunyadzira asingataurika ya achidi motika ndoko takasangana ikoko. Come on guys, let's be serious. Do you think pane kwamuri kuenda? Do you think pane kwamuri kuenda? Eka takasangana kwati Tilda mu comment section. Yes, she was doing a program yema couples. She was talking to somebody ankangane namo dzakanga chinetsekana. Takasangana kwa hopo chimuona. Takasangana ipi kwa mazo kodi to kodi. Makasangana ipi kugaka kwa tali zvoto zikama kuti ma platforms aya anosanganisa vanhu. Anosanganisa zvoto zikana kuti kunosangana vanhu. Foundation is very important. Very, very important foundation. Because kazhinji kacho foundation yenyu kana iri kungoti vru. Muchasheta chituko chamunenge muchituka na every day kusvika mumba menyu kusvika marambana. Memuchingouchidzana izvozvo izvo. Hazvirevi kuti just because ndakandiudza vasikana nhasi ndichiti vasikana tizai, hazvirevi kuti ndinawo video yevasikana ndichauya nayo kaimi vanhurume makamuchituka muchiti zihure riri kuputsa, da kuputsa vanhu, uda kunyengera vanhu, uda kunyengera vakadzi. Inachiodza chokwadi ndambovanyengerai. I was telling them the truth. Because munosiya mavamitsisa futi motisa. Koya uchitufite umitsisa zvaotisa osiya pakusiyiwa nevana 3 kana 4. Nenyaya yekuti hamudi chokwadi chitaurwe. Majara shadhaya anenge achikudzaika achida kusedhire varume asinganosedhire vakadzi. Indoyewo unjudzi vakadzi chokwadi. Pese pango chingori right chokwadi chinongotaurwa. Ingakusira zuro wani takamboita video chitaura kuti ngona titemure vakadzi nozodai iyi era. Hatina kuita video. Sei musina kupopota vanhurume pavideo iroro. Because rakanga richifevha imimika video. Raifevha imimi makatizima itsigira sendi mangoti nditukewo. Vaitsigira fani murutaura simeni amataura. Tell the mother because rakanga richifevha imimi. Nhasi tauyawo tiinda kuvakadzi magumbuka. Zvandataura vabva mabudisa zvandataura video macho kuti varume, ukona murume anogara pasocial media anotuka vakadzi ndozvavabva vaita exactly, vaita confirmation izvo zvandataura video. Uye vakati zihure, vakati chi confirmation zvandanditaura zvazvo. Atimaona. So vasikana tizai noupenyu hwenyu. There are good people out there. There are good men out there.
language chai yemunhu iyi language yemunhu iyi achitaura inotokuudza kuti munhu akamira sei. Language inotokuudza. Even varume pasocial media apa varipo parume apa andika panogara chidzana wangu wasikana kuti pamunotenderera mumastreet umu muchifamba, be careful of what you type. Kana uri munhu wechisikana andogara chikudzai, be careful of what you type kana uri munhu wechisikana, because you don't know who's watching. Une dude risika comment rakakuona riri kumbokuteerera richida kuona zvaunonyora kuti uri munhu akaita sei, richida kuona iwe uzvizivi kuti une crush, une potential husband iri kutokuteverera, yakakuona ada kumboona unhu hwako nochinonzi munhu kuti wakamira sei, ndopanenge uchinyora mawedha panhingi pako. Zvikazodai wabhururutsa shiri yako yanga ichida nokukanda mudendere mai, waibhururutsa ubva ati damn it, handikwanisi kuroora munhu akadai, I can't. Munataura zvinhu zvakadai, so I can't. Pajekerere pamunenge muchinyora zvezvi, pajekerere pamunenge muchinyora zvezvi. Pane munhu angakadhairektora Mwari sure towards your direction kuti uyu akuona ende ari kutokuda, iwe uri busy kunonyora toshtuka vanhu mucomment section, ari kukuteverera, ari kukuona, asati akuapproacha, but aripo pafriend list yako, arida kuona kuti uri munhu akaita sei. Wozoya mangwana chanzi ndine munyama ina ndirogwi, varume vada kungotamba neni vachindisiya. Hauna munyama iwe Gaudenzia, hauna munyama Gau. Hauna munyama. You are chasing mene shiri wega nezvinhu zvari kungoti champion pasocial media. Hauna munyama. Munyama we. Hauna munyama iwe. Unita munyama manabika akaita semunyama wacho wawanepi. Munyama we wosati warogwa. Varipo vari kutre, varipo vari kukuona. Vari kukuona. Nditotaura ndoziva ndine vakomana 2 vari ku-UK yuko. Andimona vakomana ndakati ngatite zvikanzi atiti zveva pane 2 vasikana ndakamboti ndoudza vasikana ava kuti trade haikefu ndikati pane zvandindaita because marriage vakanokonana mba ndindatipira ngavazvionere vega. Varipo vasikana 2 vakanongwa pano padhairis vari kutrailiwa pa vakomana iva vari global group uko vari ipapa pane 2 vakati ndaona nhingi sisimelari ndaona nhingi ndikati chakawega varipo vafuna vari kuona. So far sendanzwa complain kuri vatu vasikana vari kuwina, kuri kuti vasikana vakatogwa vari kuwina, vari kutrailiwa everyday. Mumwe wakatoona tsvarakadenga dzavo mbiri dzavari kuteerera vachiona because pasocial media ndopane yese, ndopaunobata unhu wemunhu, ndopaunoona vari kutsoma, vakatsomana. Iwo zwangu zvokuchizvinyora kuti chokwadi vanenge pakanhingi pakazodai panhingi zvikazodai yeshua. Come on, be mindful of what you write. Zvaunotype pane zvigumwe zvako izvi, be very careful what you type. Be very careful of what you type. My Nigel, uri kunzwa kamunin'ina wangu? My Nigel, are you listening to me munin'ina wangu Esnat? Be very very careful what you write in my streets. Mune vanhu vamwe vakatokone vachada kuzitozo approach hai munotsetsedza kuapproachwa nekuda kwezvinhu zvamunenge muchinyora. Be very careful mastitum. Zvimwe zvinhu regai zvidarike asi zvenyu, no matter what. Drama here, go and watch drama. Restrict yourself from writing trash. Don't be hotspotted nekone mamwe macomments anenge uchiona kuti ndise urangu savage comment. No. Go kudrama, enda unoona, enda unosikawo zvapera woona usekoko. Iko kutaipa. Yes. Vari kuona dzinouya dzidarika mene, chibhuruka dzidarika vari mavasvinu futi. Because vari kutotsvagira vakadzi panapa. Pane vakawanda vari kuroora social media. Ngotaridza kuti ndiri munhu wakabva kuvanhu. Nokuti chinonzi munhu, hunhu wako, hunhu unoona pasocial media unotoona hunhu wemunhu.
unotoona utombotsvaga kuti unotoona kuti ava unotoziva kuti unhu nesocial media wakamira sei. Saka varume, chokwadi chakangonaka, musandituke zvakada kuita sei. If you are not giving these ladies money kuti vari kwemusoro, don't ever call them kudzimba dzenyu all in the name of sex. Anditi kana uchida musikana wako, respect your body. Imboti musikana yeye kana kauya imgauya achiuya kumba kwachikona chidzokera usina kumubata kana uchida mwana wevanhu. Kana uchizotoda kuroora haupedzi panonaka usati wamuroora. Because chinozoita tizive chichazomuroora chi iwapedza naye. Hati uchanotsvaga mumwe waoneka uchishuvira kuti hey uyu dei ndikango uchazoda ero. Indai munotsvaga mabasa varume. Go and look for jobs. Handi kana moya kusocial media ndai kumabhora uko, ndai kune politics uko, senai nekusara kuteerera nezvinhu zvamakuwa. Tikudze chokwadi zvedu chisingaputsukama. Sim 2 hakuna ukoona ngoita zvesim 2 uri ngito chete, uri ngito ndoita sim 2. Normal men haite kusim 2 kwa pane munhu anyora komenda tanzi vanenge vachida kudhamba kwakabata here kwakadi ameno kwakabata akazokuintroduce kuti sim 2 izvo ndiani kwakabatwa kokuza sakuna kubata kwei kwamutuka kwakabata kwei mukadzi anogeza kuzasi kwake nemvura inotonhora kuzasi kwemukadzi irekeni. Handiti kunogodaiwo kuchidai unogeza nemvura inotonhora kungodzoka kudai. Hakumboni zvinhu zvakawanda. Mungangojustify yenyu kuti varume vedu vanenge vachizvida because yeye kwakabata ingito. Varume venyu imbonyatso kuzvitsvagai, investigate. Do you know kuti kazhinji kacho you'll be the last person to know. Kwamuri memuchiti atikuti adventure zviri fani wakambodhadhugwa zvasuro uku. Guys, wakambodhadhugwa zviro. Guys, unodhadhugwa zviro. Ukaona kuti hausitonzi. Sim 2 ine varidzi vaye vanoishandisa ngochani. Ane muri kunzwa? Sim 2 yesterday maswana. Sim 2 aisiye munhu wekuti bona murume asiri ngochani zvesim 2 yekudhodho akaizivirepi. Makorosi aya paimboita kunormal kwakadhamba. Kwakadhamba here. Tiyatika tichitaurirani. Nhasi wazozva zvesim waizivirepi sim 2? Waizivirepi? You'll be the last to know mukadzi kuti baba ingito. Ndio panozozvurira mumwe wakadzi pazisati murume wako shuwa anotodai anozodai zvoda kutotera muzoona murume zvechokwadi kutopinda mu nokuti vamwe varume vari good at hiding zvikuru sei varume vekuZimbabwe. Very good in hiding these things. Nokuti society yedu yakagara yazviramba. Kunorohwa munhu semunhu kuZimbabwe. Saka they are good at hiding. Kune varidzi vanoshandisa, kune vakatozvagwa vari ngito ngochadidzi. Handitika vakazvagwa vari ngochadidzi ndo vanoshandisa ikoko nokuti ndo zvavari. Ndo zvavatoti izvozvo. Kwete iwe hako Gaudenzi wazuro unoyu hauzvizivi wakuda kunohakira kusim 2. Hausi kuona, can't you see, read the handwriting on the wall? Angacho kutokubhilivisa kai kana baby vanhu mchavunza mai mwana amuzasi hakudhambere hakumbodhambi kunodhamba kuchidzokera wakazvizivirepi iwo hauchavunzi kuti kozvamuri kuti kunodhamba kuchidzokera makazvionepi makazviudzwa nani hauchavunzi bvunza mubvunzo muri kutiti nini vachigwadzi kunodhamba kuchidzokera imi makazvionepi uchawana answer ipapo. You want to answer the problem, you don't ask. Because you don't score my points.
You want to score the points. Kuvakomana ava kuti ainyati ndiri munhu kwai anofa kutondiroora chete. So you don't ask me zvaanoda. Anoona. Kuti zvaunoda kuda kuscore mapoints ekurogwa marriage. Guys, ladies, don't be so desperate for marriage. Anomukuzwa. Do not be so desperate for marriage. Hakuna anofamba chinyogwa akanyogwa kunzi moroi vasina varume apa. Moroi makadiko vasina varume. Hakuna anofamba akanyogwa izvozvo. Saka take your time. Musamhanye. Pekuti munoita 2 years mudzoka. Kuti zvaramba wasiwa nemwana. Ted dzevarume dziri zvimafetish beliefs zvokuti kwai ndinoidla kudhodho. Akazviwanepi? Wazviwanepi kuti dhodho kunodliwa iwe? Wazviwanepi murume? Ingicho. Ingi wazviwana kupi? Because ngicho ndozinotamba nekushure koko. Ndozinotamba nekushure iyi nokuti ndo kwavo. Ndo kwavo saka kushure kwavari kuri normal. Ndo normality yavo. Kushuro kuuya nezviti mukomana wakwaniseti zvetamba neshure wakazviwanepi tozapa mutambo neshure pavasikana padhogi chete ndipatongoziva isu ndipadhogi apa ndipamunotamba nenhingirikiri chete. Anyway, ndataurisa guys, varume ndangoti ndidarike nepo, musandivengenyi, ndangotsinhidzira futi nemuromo wangu manyatso kuzvinzwa. Handika it's wrong. Respecta mwana womo munhu. Handika sema respect wanda sisi wako vaitwe iwewe. Sema respect wanda kuti mwana wako musikana kuti zvara iwe aitwe. Handika anyway, musati matanga ini kusama muchatsama because ndine jawi remavideo ndichakurongerai kudai. Hanimona handichange ndichingo uploada so ndichingo kanda play. Anda kudzidza asinga dano ngorega. Unoda kutuka unongoya wotuka kana ndine nguva ndoya ndo address apano zvapera. We want zvinhu zviri nani. Inini for my kids diaries, we want to see better. We want to see better. Vana vedu diaries panapa toda kuti vaite michato inonakidza vanogara kudzimba dzavo zvakanaka chaizvo kuchitawo maproblems ari normal aya emudzimba kwete zvokuti marriage inonzi yaparara after ningikiri after 2 years marriage yatoparara, after 1 year marriage yatoparara nekuda kwezvinhu zvamusingazivi. Asi musikana anenge atoona zvima-red flags izvi anenge akazviona. Musafunga kuti panochema vanhu pepa ma-red flags avana kumaona. Vakamaona vari mukomana nemusikana. Vakati ndichanomugadzirisa kana ndapinda mumba zvichanochinja, ndichamugadzirisa ndindomugona zvakazonoita wese ave mumba. Handitika guys, pane wandatuka here asikana? Kana pane wandatuka ndigare ndafumbira regini? Aripo here wandatuka? Handifungi kuti ndine wandatuka. Ndandichingoti ndionesane nevana vangu vari pano chete. Don't be too desperate. Kana pane wanda kutaura here ndisavhari musati mataura. Varume handidi kudzvanyirirai kana kuvharirai panze. Send your request ndikuedei mutaure zvamunofunga. Platform yenyu zvese vasikana vacho uyai, vakomana vacho uyai mutaurirane tionesane. Kana manga ibvai mafidza chikomba nhasi. Ibvai mafidza chikomba, ibvai masiya. Ngatiite zvinhu negwara. Ngatiite zvinhu negwara. Vakadzi tine problem yekuhakira pese pese. Ndosaka even kumasowe tichinorepiwa. Toda zvinhu. Hatidi kuwa panzi paita nganga ndipewo namba. Paita muprofita ndipewo namba. Paita chakati ndipewo namba. Atinohakira pese pese. Ngatisei yeye kuhakira. Ogara makapinda pataiti. Kana yanda kuedwa. Varipo yanda kuedwa guys, ndikuedei. Kana ndakufona ataure or something, pamwe ndakutukai ndizive kuti ndakutukai ndikumbirekerera. Sisimeni ndeipi murisei vakoma kuri sei kumabasa uko. Sisimeni ndotenda Mwari
ndakagona kuona fizi yemwana wenyu yokuti aende kuyunivhesiti kuya. Saka zvangosarirawo nezvimwe zvezviya mauniform kuzambia vanhu vanoita medicine vanotopfeka mauniform. Saka wangosarawo at least uniform neboots. Ndozvinhu zvandasarirwa nazvo Mukoma kuti mwana aende. Vedu kana pane munhu anogona ane uniform dzekuzambia dzaidza vedu chero dzisina kunyatsa kuningirirawo kuita ngikiri kuita kusviba stere kushakara. Pane mumwe wedu yakaroda kuti mwana aende kuchikoro kuzambia. Kana unadzo neboots dzacho please, kune vakapedza munenge muchine mauniform ari right neboots, tipeiwo mwana aende kuchikoro kuzambia. Tipeiwo mwana uyo aende kuchikoro. Tipeiwo mwana aende kuchikoro. Hanzi naLorraine chambosvika hamuzoteerera Lorraine muzodzokorodza muteerera. Saka parada kufona satisfied right? Tapedza ndakuinda ndodzoka mangwana. Zvandichaita nhasi ndichakukandira imwe video yekuti muvate usiku hwanhasi. Mavideo ya guys ndenyu. Ine ndida kuonawo pfungwa dzenyu nekuti tivhure pfungwa dzenyu. Ndikakanda mavideo, go and comment. You are allowed. Go and argue there. Sterek. Ndikaona kuti riyanetsa ndoya nayo nelife. Ndikaona kuti muri kugona aiwa continue anoita continue mavideo. Mozati ndoenda kubasa pane ndisipo ndinokanda mavideo kudai. Ndichikanda mavideo. Andichika chidaro. Ende zvakare ndoda kuti mugamuchire chirongwa chedu chenhau. Hanzi what color uniform? I'm not sure. Again ndimubvunze. Nhau dzedu dzadzoka. Antika nhau dzedu dzadzoka. Saka takuta tasi mostly change chita nhau dzedu idzi ari mavideo. Pate triple my life. Tota my life. Pamwe pese chita mavideo. Andichika hanzi vanhu ndavajoin Telegram now. Andisi yangu kune Telegram na Dimi nawo. Vari kunyanya kuda vavhura group ya Telegram here, I don't know. Hello dear. Sismeli. Makorokoto kashamwari nemwana wedu. Haiwa tinotenda kani Mukoma muri sei? Ndiri right ndiri pa live. Uniform yakaita sei pana abvunza kuti uniform color rudzi. Grey anotengeswa pachikoro ipapo. Unogona kukonfirma paLusaka University. Inonzi Lusaka. Ndandikutoti kune vamwe vanhu vanenge vakapedza chikoro vanawo ari in condition yekuti anogona kutongonowedzerawo zvake. Ndosaka vangu vada kuziva. It's fine. Isusu tiri kuNamibia but mwana ari kuenda paZambia Apex Medicine University. Inozani? Lusaka Apex Medicine University. Alright, kana mukata hivyo mundisendere ndozongoposta. Kwanzi ndeye grey guys. Grey kune vakaenda kuZambia. Ndokutana kwanda nesi mazuva. You be able to know. Unenge one wandi vamwe vaita mauniform ubopo. Dzakangosara dzakangonaka dzakadaro. Tipei tinodzida. Achiti nursing medicine. Oh, medicine. Hanzi ari kuita medicine. Anmona ari kuita medicine. Alright. Saka it's okay. It's okay. Rega tione kuzondikandira ndidzione dzakamira sei. Saka no angori majumpers mandingaya grey aya. Magtoes grey ni top grey. Zvimwe zvokuti doctor izvi. Aiwa tinoti gatitsvage mara kuitira zvakanaka mudikani. Aiwa tinotenda nerudo rwenyu sisi. Tinotenda chaizvo. Alright, iri bomb ningeni. Okay. Saka right guys. Tinofarawo nevari kufara vana vari kuitawo zvakanaka tinofara navo. Anditika. So guys ndakuenda zvangu tosangana mangwana anditika nemascrubs tikuzvida tongozvida kuti vamwe vari kuenda kuchikoro vapfeke vaende kuchikoro. Anditika mwana ada kudzidza nesimba saka toda kumubatsirawo guys. Unayo uniform iyo kana kuti anything kauya ndinokupa number yake. I'll give you the number and then you get hold of her. Ngatibatsirei vana vaende kuchikoro. Ndo vana vatiri kuda kuenda kuchikoro. Kune zvokungokwera vana vachingosorotevedzana makuwa. Handimaona vana ngavaende kuchikoro vanodzidza mangwana tiwane madhoktors anotirapa kana zvinhu zvaipa. Handimaona. So guys muve neusiku hwakanaka nditika. God bless you. Please guys ndikutaura zvakare vedu vanhu vakapledger zvinhu zvangu zvekumba mapoto kapu chii what please chindipaika. Maiguru wangu wakatsamwa nhasi. Maiguru wangu asingafaronga achitira kundiita talk out of school. Ndikakwaive saka mimi vatete moda kutoinda imbomirai vakutanga imbomirai kukonfirma ndikati mwewe wokutogwadza kuti ndakuda kuzosiyiwa ndoga pano namaiguru wake. Havazama wena vazama kundidai
voya ndinenge ndikuti aiwa apa kusvika dai wakuliswa ndikandikati iyi sasa shasha iri kutlakusana yogai shasha iri kutlakusana yogai zvandikutoona. But anyway vanofanwa kusara voga anenge azopindawo munomu achidawo togona kana ari munhu kwaida gona kumurikomenda uya ugara nanaikuru noti vanogara vega handitika. So guys muve neusiku hwakanaka handitika guys tobatsana mangwana handitika zvakare. Love you guys.